Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next videos. Kune avo vakato subscribe kudato kutenda nditsigirirwa munotipa ndinotipa simba nemanyu kunyuka kushamba tichiendera mberi tichitsvagira nyaya dzakasiyana siyana dzatotora pamasocial media platforms akasiyana siyana pangwa pa Facebook, Instagram, Twitter kana nepa WhatsApp. Nyaya tinoona nhasi taitora pa Facebook pa page ra Tatevicious Kaligambi's handbag, our music girl, the Queen Tatevicious, Vakanura Vakati, Zod Gokfana, Guinea, Kiki. Those was no eater, Mukanya, and your Kumba Junuze Mufi, and the Cherry Nema underpin, Akaenda now, could see Gamona Kirakasaram underpin. Vavanura Kati Dai, I shingo end up Kunyarazo, anoita advert, Alum Bokis. Maybe it's my eyes zvodgwa akafitwa nekufa ndufu zhinji dzandakaenda zvitunha zvechikadzi especially those who died vaine upenyu hwemari they look like this kungoti matama azvodgwa ati sererei avo ainge akatifutirirei nekuda kwekuiswa tukotoni zvodgwa needs to meet Finita to halfway dzimwe hondo haungakwanise kudzirwa wega Finita ine Snapchat inoshandika nayo please dzidzisa imbinga yedu izvindo zvakanyorwa nani na Queen Tatevicious achishoropodza picture ya zvodgwa yaakaposta pa Instagram pake Queen Tatevicious zvodgwa vakaenda vanoitora vakaidzura vakaikandopo vachibva vachanga kushoropodza chi zvodgwa sekuziva kwenyu it's like for the past 2-3 months Queen Tatevicious was just bashing everyone pamwe pacho vanoti ndatengwa kuti ndibhashe vanhu pamwe pacho vanongobhasha zvakadaro vasina vatenga handizivi kuti chii chine chiimbonyatsoitika muupenyu hwavo pekutanga ndatadza zvoti vanenge vanetsana nevanhu ivavo here or what handizivi takamboona kumashure uku vachinetsana napokero tikazoona vachinetsana namaititi tikazoona vachifumura nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika mumhuri mevanhu kwana Shingi Munyeza tikazoona vachifumura nyaya dzekwa seiwiki nauchivhayo uko kwavaiti hanzi ndatengwa nesista yacho kuti hanzi ndifumure nyaya dzeumbama seiwiki nauchivhayo tikanzwa chishoropodza vana dzi vachishoropodza vana baba Harare zuro ndizuro takanzwa rilisa song yavakarilisira Titan iyo yavaiipo chiTitan teaser olinda uchaurayiwa handinyatsozoti what really happens in her mind in her life is it loneliness or what handizivi so nhasi tasangana nawo vari kubhasha zvodgwa past 3 days vengu vari kubhasha madam boss vachiti madam boss kana zvekuekta zvaramba chidzoka yekumusha chisiyana nezvekutengesa fresh water mustreet yenigeria tirongokuonai makungombeya everywhere mashaya mari yendege here dzokaikomba ndisingazoti chii chinechi chinyatsonetsa muupenyu hani waQueen Tatevicious but it seems as if mafans avo anenge anofarira anenge anotozvifarira ndofunga ndo content yavanenge vachitofarira vachiona ichipostwa because like if you go through my comment section everyone is happy about it they are just laughing pane mumwe akanyora kati kuita celebrity ndinoda asi ndinotanga kufunga kuti ko ndikazozikanwa naQueen naimi ndinopona here that's my greatest fear because tati anopedzera macelebrity ese emuZimbabwe harega hawa vana chaminuka vaite chi vaite macelebrity And the underpain reminds me of my father who used to take our panties away. Almost broke my leg running to the comment section to see what people are saying. Ndisha organize a match mosangana men to men versus Murima and some mese. Matema igore ramuno uya kuZimbabwe mofamba nemask because muchaurohwa nemunhu wese. It seems as if like the dog family enjoys all these posts, all these dramas, all these things that happen. But truly speaking, sometimes you just wonder what's really happening in her mind. Why is she just bashing everyone? Is it the content that she wants to portray as a celebrity? And is it maposta vakanaka chaizvo vachiposta vachidzidzisa vanhu vachikurudzira vanhu but it seems as if kana kusina drama riri kuitika pasocial media she creates her own drama and then she started to bash everyone atanga kutukira vanhu vese and like last time vanga vaina Ananiya uyo vaitukana naye and it's like
almost everyone, and this is what the teacher and go cut. Is it like, is it a bullying or is it a joke? Is it running about out and no one watch your area can't running right as a ipapa and this was him. Mogo to Zoma comment section can about as much on Mongo Chingo Zogti. What is really happening behind the scenes? Pamba attending of Nrodichi, she's against everyone, but maybe. Warukutamba chisawira kana kuti varikuzivana kana kuti vanowirana nevanhu ivavo ipapo mongotizivisa kuti ngozoti what is it really happening or is it bullying varikubhula everyone here varoda limelight here or what ipapo hatizoziva mishi dzenge mchingotizivisa kana pane madog family anovafollowa maybe pane malive avakamboita vakati inini zvinhu ndinozvita ndozvitira zvakati then you can just tell us in the comment section kuna vengu vasati vasubscribe please subscribe mobile notification bell so that you cannot miss our next videos. Moskera shakanaka.